Madoka chere mabuja kana kata uya kwa murino nhau dzanyasi zuwa rechigumino mbiri mwedzi uno wa Kurume. Ipapa nyasi Potraz yanyadzisa fani kuita mapwapwa chaiwo ainge chireketa kuti kwai dande mutande romuZimbabwe rakachipa kudarika ro pasi romunyika dzomusadhaki wachibva wabuditsa manhamba asiriwo kunyepa zvavo vari kubuditsa kuti ndo vatiri kupa paramende. Imi wadoenda padande mutande roTwitter kwa kutanda ureketa kuti isusu ndi distributor zvino kwazvo nokutoti imimi muri kureketa kuti zvinhu zvomuZimbabwe zvinodhura nyaya yekuti muribe mari basi asi zvinhu zvomuZimbabwe zvakachipa dande mutande iri rakachipa. Mabuja zvakaita kunyangara zvakaoma zvinohwadza asi vanhu vari munyika dzese dzosadhaki vanga vari kundovabuditsira pachena kuti imi muri kunyepa imi imi mukupwita imi pwito dzenyu dzi dzichakusvitsai kurefu rekai tigoona kuti zvichaita sei. Kurambiwa kwemari yomunyika kuri kuramba kuchenderera mberi ipapawo zinara wagotobudisa vakati ati pamwedzi mina basi anenge achida kutenga mutengo raisenzi romuZimbabwe mutero womotika anofanira kubhadhara madhora makumi mairi okuamerica kana kutoti anobhadhara zvuru mazana matatu nomakumi mana ano sere 348,000 kana kutoti uchida kubhadhara zvogore rese kwaibhadhara miriyoni ribodzi nozvuru makumi mana anoina 1,044,000 zim dollars pachirungu. Unobva watoona kutoti ya kana watoona gonyeti wakutobhadhara mamiriyoni gumi nomashanu zvichienda imi moti hanzi tino mari ipapa. Apa ndiye muturi paanenge ari kureketa kuti kwai mari yonyika inofanira kusimbisiwa fani pachiribe chino apa pachiribe. Tikaenda kunzvimbo yomulawayo kwai kucaudry park kuno dzimba dzinosvika gumi nonomwe dzirida kuti dzipunziwe nokuti kwai dzagovakiwa pano nzvimbo iida kuisiwa nzvimbo mvura panoenda nomvura kwai panoenda nomvura pa paruda kugonzi panhadzirisiwe zvokutoti wakapedza ipapo kwese kunenge kwanaka unenge wamuchechetere kunenge kuchiribe nyaya yemafashama anoitika kwandonaya zvomuZimbabwe pakaita kunyangariwa komana unenge uri kuti kaandapedza kuwaka ubva waratidziwa ipapa kuti ahere mati matanda bata auda kuti kutandira ipo kare kupaza mabuja ndati ndazviona baini hwii kuti waite kuti zvitekaire nokunotekairikanako wachisiya dzimba dzevanhu dziri tsvinu vari kudaba izvozvo vari kuda imomo mudzimba dzenyu imomo mabuja zvinoita kuhwadza. Zvikoro zvofundo yepamusoro ipapa zviri kuita kuhwadziwa zvaakutogara zviri kuingidzira mari yekuti wari kufunda ikweyo wabhadhare mari iri kuramba ichindoingidziwa zvokutoti paribe kana ari kuziva kuti zvinoperera kupi kana kuti hurumende yakazvibvumira chere heno apa zvanga zviri kumboramba pakare kutambira mari yomunyika kusvikira waendesiwa kumatarodzi mhosva wachibva wajiwa nonyaya nokutoti ka hurumende yacho iri pachena zvayakareketa zvokuti aiwa vanhu itai zvazvitusvinu mureke wogoita zvinhu zvisina basa mutambire mari yomunyika kunorekai tione kuti zvinoperera papi. Wozimche wanoringana zvofundo yepamusoro munyika wagoreketa kutoti wabisa zvikoro zviri zvofundo yepamusoro zvokuindia zvinoti Parulu University noSharda University kuCyprus wabisa chinonzi Girne American University Near East University Kyrenia University European University of Lefke pabodzipono Nicosia University dzabisiwa dzese kuti kwai dzichiri kuverengiwa ba soma university anopa mapepa ofundo yepamusoro kureketa kuti kana muno wabienyu ari ikweyo agovanyepa iwabenhuke hawo kutoita hawo zvokufundira ipo pedu pazvitori nani nokutoti ipapa kune kuri kutamba nenguva chaiko kaitionekwa zvinoperera
Kuna wabereki wa wadzi wafani nchumboyo gwanda izwe zvikwa iwa gonzi iwo wapwere wa wago tori waropa. Ni wakuro hurumende kuti kwai wada kuzu ongorora kuti bota aroma dorara wari kuwapara kaita sei rino utano chere kana kuti zviri kudini. Asi wabereki wangu waribe uzvinyepiwa zvinhu izvozvi. Aa zviri kuita kuhwadza hedi. Aa nomukore uno maitira azviri kuita. Aa dai ari wangu atoriwa ipapo ka idi paizvo wakaribe bvudzi apa. Rekai tione kuti zvinopera sei. Asi aa zvisvinu bazvaitika ipapo. Nyasi mapurisa asunga Madzibaba Ishmael. Kwainonyaya kunza ari kufungidziwa kuti ari kuita zvinhu zvisiri pamutemo. Rekai tigoona kuti vachaita sei pokare kuti ichaperera papi. Asi musimbiro wakaita vanhu vacho aa rekai tigoona kuti zvinoperera papi. Mapostori kando vanhu hurumende vanozikana kuti vanovhotera hurumende. Kunorekai tione kuti zvinenge zvipererepi. Wana maringa mvura ipapa wagoreketa kutoti kuno mhepo nomvura zvinoda kuuya zvirikatenziwa kuti Filipo zvirikusvika kuMozambiki makuno kuno yano. Asi wagota aa kwedu uno Zimbabwe aiwaba iri kusvika bayakadando. Dai andosvika wakane wakomana taona yokupa ngombe dzedu kuti dziende kofurafura zviri nani. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichiperera papi ipapa. Tinoramba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda. Tikaringa dziriketika dzomutambo. Tiri kufara kutoti wabvana wedu wari kutambira zvinyika yoZimbabwe ino kumitambo yoAfrica kuwaenda kumutambo wokugumisira cup final pachirungu. Tikuti makorokoto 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 wabva nawo ari kutamba mutambo wekiriketi awa. Tikaringa wozifa wagoti nomeni Mapeza apinde kuombobata matomo kutungamira kurayiridza chikwata chonyika achibatsirwa natekishuwa chiragbi wo iyo ngezi platinum. Rekai tione kuti zvinoperera papi ipapa. Iye kwaiva ipapa kuno mutambo ichaitiwa yozvikwata zvina zvinosanganisira Zimbabwe, Malawi, Mozambiki, Zimbabwe, Malawi, Kenya noZambia. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichiitika sei ipo panopera mwedzi uno. Apa wabva watoita iye Mapeza abva atoreketa kuti aa ndakutotenza vanhu vangu ini vandikuda kuti vauye kofundira kutamba. Toona kuti tinosara nani. Waburitsa ipapa makipa kwai kuna Mapisa Martin, Mali Tawaziva, Donovan Bernard. Ko akwaita vanovhara gedhe kwai kuna Shane Marodza, Divine Lunga, Gerald Takwara, Pokare na Kelvin Moyo na Teenage Hadebe, Peter Madunhwa, Munashe Garanganda na Emmanuel Jalai na Brandon Galloway na Jordan Zimura na Joey Puti ndio vari kuvhara bhora ava. Kwa kwaitawo kumberi kuna Munetsi Makunikeri nomhota Rushesha Chireva W Musona Kadewere Musondami Msendami Masva Nise pabodzipona Boni. Rekai tigoona kuti vachazvikona chere izvozvi. Wozifa wareketa pokare kutoti anenge achirayiridza chikwata choapwere wari pasi makumi mairi ndi Simon Marange. Rekai tigoona kuti zvinenge zvidini. Marange iyo abva atenzawo pokare chache chikwata chaari kuti ndo chinenge chitamba mutambo iyo mutambo yemubodziyo iri kuitiwa kuMalawi. Rekai tigoona kuti vanenge vachiperera kupi. Tikaringa dziri kuitika pasirese kureketa kuno kwaNyasi kwaiVodacom yapinda katomboka nyaya chaiko naiye Makate kuti wanyepane kuti wobhadharana sei maridzo. Taakundoimba kuti zvinobudika zvisvinu mwana iwa Makate iwa aita kumirira idi. Aiwa tikuzvitenda dai zvaramba zvakadando dai zvaramba zvakadando ngamubhadhare mabhiriyoni acho ayakanzi anofanira kubhadhawa. Tirambe tichiona kuti zvinoperera papi ipapo. Nyika yoAngora
kwaiya dzinga wanhu wanoita makumi mashanu wanosenza kubazi rozvo mutemo nonyaya yekuita mutsepwede. Kaiti kuona kuti mutsepwede yacho ichareketeka chere kana kuti pachiribe. Kumarawi kwaizvezvi wari kusaya shuka wakomana hino kuti tii yacho inomwika chere kana kuti bota rinojika chere ribe shuka nokutoti kwaizvezvi zvaakuitika zvataiita zviya makore amugabe zviya zvokuenda koforera shuka wobva waisaya pokare zvindodanho zvindodanho zvaakuhwadza apawo wabva watinakidza bva wafadza vanhu vemunyika mavo wakareketa kuti isu dande mutande redu rokunhadzira naro mapasipoti rabenhuka ranga rakambovhiringidziwa nanambavha asi zvazvadando taakutoderedza pokare mari inodiwa kuti munhu abhadhare kuti atore pasipoti ibodzi kusvika pamadhora makumi mairi inoshanu. MaBuja ukaona zvaita kudandi dai kuri kwedu iyo mari yomakumi madhora makumi mairi inoshanu indori basi yokuisa QR code unobva waona kuti tikuita kubatirirwa chaiko zvisvinu tikaitione hedu kuti zvinopera sei. Kunyika yeRwanda kwaizvezvi pokagame ndiagonzi pokare apinde pakuita ndiye munhu anomirira bato rache musarudzo dzogore rino aidi ndiye anoti 2013 ndinge ndichiripo kawe tikaedu tione kuti zvinopera zvakaita sei kana zvakadando. Kwai mutungamiri wenyika wehurumende weHaiti asiya basa ipapa zvaya zvaakumunetsa akudzesiwa dzesiwa maningi kuno rekaedu tione kuti kusiyai kwaaita basa kuchaita kuti zvinhu zviite zviri nani chere kana kuti zvichatoramba zvakandonyangara. Biriteni izvezvi kwai yaburitsa kutoti kunopiritsi ranga rekupowa pwere wari kuda kuchinja kuzviita varume kana kuzviita vakadzi kwai richimire kupowa vanhu nokuti rakaita kunyangaritsa kumuitiro waro unobva waita kuzvisaya idi rekai vakuru vazoti pasi paro hwanonyundo paita kuchaiwa idi nayawe asi rikaitione ipapa pamberi pa kuti zvinopera zvakaita sei nekutoti zviri kuhwadza. KuAmerica nyasi vanhu vadokerera vari kuita kuhwadziwa idi kwai ipapa kuno munhu anga ari ndiye akabvhundunura kuti weBoeing wabatiwe nomhosva dzokuita mutsepwede yokusaita tusvinu pakunhadzira kwawo ndege kwai munhu uyu amubungirira akapfa padiba kuziva kuti zvii zvekumboitika unobva wahwadziwa idi asi zvinova zvabudika pachena kutoti chanja chopfene kana chasimuka aidi chinoita kugwano wacho rekaitione kuti zvinopera zvakaita sei ipapo. Asi zvanyasi MaBuja rekaiti gumire pano ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.